Saka imimi Terana Rokadhiya, she is a very good comedian. But ndoda kuti muzive chokwadi. Ndosaka ndati kana muchida evidence to be presented here on Facebook, I will present what I have and she will present what she have. Inini I'm not perfect. Ndotori hure hombe. Ndezvinhu zvakawanda ndakatadzira mai Rokadhiya. But that does not make a good woman. She is not perfect. She has wronged me on so many occasions. She has cheated on me, mai Rokadhiya. Saka musangoteerera side one ngoti munhu akataura zvataura motongoti nokuti zvataura ende right zimurume ratakaona masikitsaro zimurume riyara kuabhusai. Varume venyu imimi vakadzimi vari panapa imimi vakazara mingwetsi mamai Rokadhiya vachimupromisa heaven on earth. How would you deal nesituation yekuti unoona manudzi mufoni momukadzi wako, manudzi ake aipostora mumwe murume? Unodila sei nesituation iyoyo? Womubvunza wapata ndakazviita bhozi wanga usipo pano. Hanzi uri kuudzani yako, ndiri kuudzai mauya pano, handimoda nyaya here. Dedzanai muwande muuye pano apa munzwe nyaya. Ina handina jealous nemunhu baba Rokavanda jealous avo. Handina jealous asi munhu akaadmita kuti ndakaita zvandakaita akaita zvakaita iye haana kuramba. Imimi ndimuda kumurambira iye haana kuramba. Haasi Mwari, haasi ngirozi. Ari munzwa. Ndine evidence. Handiri kutaura zvokuti zvokufungidzira zvoita sei. And then the last issue yatazodetsana inyaya yemwana wake mukomana. Ane murume wake wakasiyana naye, akazvara mwana wake mukomana. Paari kuti humba, parimona ane ghost rakazviti humba imukonde. Humba ndi baba vemwana wake vakasiyana navo. Because I think they are trying to get back together. Because ndakavaona vachifleta muWhatsApp. Vanotaura vodelete machats, votaura vodelete machats. Saka unodila sei nesituation yakadaro. Saka ini ndakati inini baba vomwana variko kuZimbabwe muri kutotaura madilly darling. Inini I should not even be, and handifani kuva responsible pamusoro pemwana wako because baba vake vapenyu variko. Ivo baba vacho havana zvavanombofa vakaita kuna Roka mwana wangu inini. Handiti. Saka iwo uri kushanda, uri kuita mari, muri kuwirira nemurume wako wakasiya. Ingoita zvinhu zvamuri kuita, don't get me involved. Iye ndobva atsamwa zvikanza kuti mwana wangu saka ndakutama. Ndo nyaya yatamira mai Roka, havana kutamira dzimwe dzese dzari kutaura idzi. Nyaya yatamira inyaya yemwana wake mukomana anonzi Emmanuel Chimbambo. Humba. Pari kuzvitika humba papa achiti humba mukonde, ari kureva humba murume wake wakasiyana naye, wakarambwa naye last time. Sharon Mukorimbondo, ndiri kuudza iwewe uri nyaya, ndiri kutotaurira iwewe unoda nyaya. Ini vana vangu ndinavo. Guys, I married for the first time. Handiti ndamedroora mukadzi wangu wokutanga, ndobva mukadzi wangu ahura, ndobva ndamuramba. Ndobva ndaroora mukadzi wechitu, ndobva ndaita the same thing futi, ndobva ndamuramba. Saka ndinotori nehistory yevakadzi vanohura. Mazita vana tiri kutaura kuti muzive kuti handisi kufurema nyaya, ndiri kutaura chokwadi. Handidi mwana, ndomudirei iye wanga anoidwa nani? Ini ndichengetere mumwe munhu ari kunyenga mahure kuchitumbukiza, uchimuchengetera mwana wake kuno South Africa inini. Ndopenga inini. Kushusha ndinoshusha ndizvo, ndiri right. Ndati ndingokuudzaiwo kuti idai munhu wenyu asi muchiziva chokwadi. Musangouya panapa muchingondataka mungotaura zvamunotaura muchita sei. Munofanira kuziva chokwadi. Ndo nyaya tu dzakaita kuti tinetsana mai Rokadhiya, nyaya yahidhas baba kuku nenyaya yemwana wake mukomana, ndo nyaya dzakaita kuti tinetsana. And you confront someone obva akubvumira kuti yes, iwe wanga usipo panapa, I did what I did, which is fair enough. Saka ina asi kunetsana naye, asi kumutsvaga, iye ndandonitsvaga, ndakamubloka pamaWhatsApp, ndakamubloka pamaFacebook. Anongomukira mangwana achinja namba akundinyorera, mangwana achinja namba akundinyorera, handisi kumutsvaga ini. Handisi kuti ndiri happy, ndotorwadziwa because takazvara vana. But she chose to want to be free, so she's free. Ndine problem yekuti andigoni kukwira, saka vakadzi vese vanongohura. Ndine problem, handisi murume chaiye akasimba, saka ndinohurirwa.